Maita yenyu Dr. Chisama. Makwikwi anoda kuongororwa nokucherechedza. Nguva inokosha. Zera rinokosha. Zera rokuenda kuchikoro rinokwikwidzana kukunda kuzvidzidzo. Kana vava vana baba nana mai vava mudzimba, ngwarira kuti sekuru nambuya vakazosumudzwa vakanogara kudzimba dzepamusoro-soro. Iwe ukasara, chawasarira inguva yako isati yakwana. Shanda zvinoringana nenguva yako. Urege kukwikwidzana nevakumhanya nemotokari. Nokuti mumwe nomumwe une nguva yake yaanayo panyika pano. Asi ukashanda nenguva yako, uchifamba nenguva yako, unogona kuzosvikawo pasvika kana mai Chisamba. Upenyu unoda kukwikwidza vaumberere mufundisi naye. Mufundisi vari kutaura kuti zvese zvine zera nenguva. Inini tinoti isinoti kudzidza hakupera. Nditika pandiri pano ndikaendawo kunotamba kunopinda chikoro kugrade 1. Ndingaswerawo ndichitozviridza nopapa mapapa ndakutoita privately handitika. Saka usasiwe nenguva. Nguva haifushwe. Kasangana nekutakura chai.